chimbemudza mashoko atakona fadzai panapa. Aiwa fadzai amene kuti chimoto chaanomboka zvanenge achimbotaura ingambozvifunga here kana kuti anga achimbozviwana kupi. Source yezvanotaura anhu zvare zvinoda kuti ukamonyasa kugaragara ukanyasa kufunga unonyasa kuti aiwa apa anenge ari right Mahere. Sabina mashoko aya achiadvocata notibva wasubscribe like tina all the bell icon. Tipita paendo pake anonyora achiti the country doesn't have a single football stadium yet the government is looting millions under the guise of donating goats to the poor. They deliver 6,000 goats instead of 635,000, then loot and pocket the millions earmarked for the rest. Of all the things, this limping country needs goats. We now need new leaders. Ndo mashoko acho kanafadza ime achiti aiwa saka ino nyika yose kusabhadhagwa kuri kuitwa mateachers kana chii anything crisis uri kuitika kana kushayikwa kwemagetsi kana mvura kana zvibhorani kana chii nyika yakazongoona kuti aiwa vanhu vari kuda mbudzi chete tofanira kunoita a goat scheme instead yekuti vagadzise mamwe masectors. Aiwa tinotiziva mafungiro enyu tinodi pamusoro pemashoko afadza Mahere notandoti achitoti the issue yekuti vanhu vanopuhwa mbudzi under the goat scheme but ukatarisa marivers kwacho kokwanisa kusina kana mvura kongwasa kusina kana equipment yekuti for dipping and the likes. Mashoko acho kanafadza Mahere tudzive mafungiro enyu moti kudi pamusoro pemadvocate anoita pine comment section medu. Subscribe kulike, turn on the bell.